Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are Zvimba and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva hongu ndinofunga munotondera nhau yatiri kukupai tiri kuno kwa Zvimba Zvimba West constituency uko kwakaitika chiitiko chemwana akashayikwa pamba akagozowanikwa ari parwizi runo rwatiri Manyame River asisina mapatsi uyezve pane vari kufungidzirwa vakatosungwa. Tine makuhwa tiri kutambira hedu kunzwa kuti amai pana amai vakafonerwa vakanzi zvinhu wakazvisa pai vakataura kuti ndinazvo izvo zviri kuitika kumapurisa. Regai timbosiyana nazvo kana zvazonyatsobuda zvakanaka aiwa muchatoona tichikuunzirai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe nhasi unotati tisvike parwizi pakawanikwa mwana mbonzwa vacho vakanga varipo kuti vanenge vachiti chii. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zimbabwe ini ndinonzi Cardman Sharara. Ndinogara kuno kwa Zvimba mudunhu raVanyamangara. Ndiri muvillage kwa Sharara zvekare. Inini ndiri mukuwasha wepandoro panove pakashayika mwana. Mwana wekwandoro kana ndichimuona akashaya muramu wangu. Mwana anga aine 2 years. Zvinotibata kuti zera iroro izerawo rataitarira tinenge tichitarisira kuti rinofanira kuti rizovewo mubereki wamangwana. Nokuda kwokuti mwana achizvarwa hatitoziva zvaanenge akapfumbatidzwa mumaoko. Tinogona kunge takarasikirwa nanesi, chiremba, mupurisa, musoja kana kutozopesa titonzwa kuti atori mutungamiri wenyika nokuti hatitoziva kuti munhu kana achisikwa anenge akabata chii. Saka zvinondirwadza
zvinorwadza nyika yose kunzwa kuti mwana akadaro angofa aurawa, haana kurwara, haana kumbozvisungirira kana kuwira mvura, kwete mwana akapondwa nemunhu. Saka zvisinei akaita izvozvo hatimuzive, but zviri kutirwadza. Dai mapurisa vashanda kuti mwana uyu tigoziva kuti akaurayiwa nani. Mwana takamuwana pano pandimire murwizi runonzi Manyame kana kuti Hunyani. Nzvimbo yandakatomira ino ndio inonzi Madiro aManyame namatora Nhembe. Mwana takamuwana pano pamvura iyoyi yandakatarisana nayo ichi nguva dzekuma 11 dzekuseni. Mwana awanikwa apa. Mwana akawanikwa ari pamusoro pemvura akayangamara. Hama dzangu tinoziva kuti munhu tose kuziva kuti tunoita munhu akawira mumvura anonyura, kana anyura akagutira mvura akafa ndo paanoyangarara. Zvino uyo mwana akanga asina kunyura mumvura akagara angogadzikwa pamusoro pemvura ndokubva angoyangamara pamusoro pemvura ipapo panova patakamuwana ari. Mwana tamuwana kuma 11 takagara pano kusvika kuma 4 nguva yakazosvika mapurisa. Ini ndiri pano ndakatopinda mumvura, mudziva remvura, tiine saga. Takakukudza mwana tiri vaviri, takabatirana saga. Takazobatirana saga iroro nemakanselazi edu tu. Varume ivavo handidi kuvasiya kunze, vakatibatsira zvikuru. Vanova kansela Mukupe nakansela Chirenda vakatibatsira pano zvokuti ndaifunga kuti pamwe vachasema zvatiri, but vakapinda mukati medu. Utungamiri hwakadaro ndakahufarira zvikuru kwazvo, zvokuti daiwo hama dzedu dzinenge dzachipira kuti vakuita basa rekutichengetedzerawo mutemo vechipurisa, dai vabata mabatiro andakaona makansela edu vachiita. Zvimwe zvezvinhu zvinogona kurerukawo kana kuchengetedzeka. Anyway, tapurisa mwana. Isu ndichidzokera shure tose tiri kunze tisati tabata mwana, taiona kunge mwana akatenderedzwa netambo. Tichiti itambo ko asa akasungirirwa padombo here, ko asa akasungirwa netambo idzi kuti zvidini. Asi nguva yatakazomuburisa mumvura ndo pandakaona kuti hadzisi tambo, matumbu emwana akatonge abva mudumbu. Takaburisa mwana ndokubva tamuisa pachena apo tava namapurisa. Mwana uyu semwana sikana, mapurisa zvechokwadi vakakumbira kuti ndicheke. Zvechokwadi ndakacheka vachinditaurira zvokuita, ndakaita saizvozvo. Ndakanzivhurai, ndakavhura, ndakaona zvechokwadi namaziso angu kuti nhengo dzesikarudzi dzemwana sikana dzakabviswa. Matumbo aye ndokwaakaburiswa nako. Zvandisina kuona ndo zvinhu zvakatorwa mukati. Asi kureruka kwemwana tichimuburisa mumvura zvakanditaridza kuti ndakatakura hangu, asi mwana haana kukwana. Mwana taona saizvozvo namapurisa vaitora mapictures avo vachiedza kutsanangurawo zvavaitsanangura ipapo maonero avo. Mwana takazomutsimudza, taongororawo kuti zvechokwadi mwana ndozvazviri, ndobva tamuisa mubox rakanga riri remapurisa remeta, ndo kubva taisa mubox. Ndo patakazobva pano tose vanhu tava kuenda kumusha, ngati neruzivo rwezvakaitika pano, ndo zvakaitika musi watawana mwana. Inini ndinoitwa Denford Kupara, ndiri muzukuru wepandoro. Amai vangu ndo wepandoro. Saka ini ndinokashkamadzwa nezvakaitika izvi, nekuti mwana akawanikwa mumvura umu kwandiri ndimai. Saka zvinotirwadza zvakanyanyisa kuti
chiitwa chakadaro kukura kwangu kwandaita kuno kundamunhu atove over 50 taingonzwa nyaya dzakadaro dzichitaurwa kune dzimwe nzvimbo kuno kutanga tisati tambosangana nezvinhu zvakadaro, saka zvinhu zvinototyisa nekuti amai vangu ava taive navo pakaitwa makuva ana sekuru vavo musi wa14 na 15 October. Takabva kuno kuisisi musi wa15 iri svondo takunzwa kuti chitatu chacho mwana chawanikwa. Patakatanga kuzvinzwa taingofungidzira kuti pamwe hameno dzimba dzakanhengereka, asi ndofunga nhoroondo yacho yese vanhu vakuiziva zvinhu zvichiri kungoti bata-batana nhasi. Tinongodawo kutarisira kuti vanhu vanenge vaine ruoko mune zvakaitika pana mai vangu ava, mutemo unofanira kuti unyatsoshanda chaizvo. Hazvina basa kuti ihama yepedyo kana kuti chii, mutemo ngausenzese mutemo. Ndokuti ramangwana vamwe vanozoziva vanozotyawo kuzviringirika, asi mutemo ikareruka nyaya dzakadai sedzinoramba dzichidzokororoka idzi, toda kuti zvinhu izvi zvipere. Saka ndopane chichemo changu ipapo kuti tarisai muone zvinezvi tadzoka, tatiri kuno last week ye tadzoka pamusana penyaya iyoyi kuti tinyatsonzwisisa kuti zvii zvakaitika. Amai vangu nanhasi postmortem haisati yaitwa, yakanzi musi wa14 November. Saka handizive kuti mazuva ese iwayaya vanhu vanenge vachidii kumirira postmortem musi wa14 November. Vanhu vanenge vakangoungana here, hatitombozivi kuti kubva ivo musi wa14 chii chaitika kumberi uko. Saka zvinhu zviri kutotishungurudzawo nesu sevazukuru. Mushamana sekuru wangu mukuti haiwa handizvo zvinofanira kunge zvichiitika. Ndofunga chitatu ndo chandakabva kuHarare. Chibva kuHarare ndakadzikira bhazi apa, ndakatoya ndakamira pamberi pemba iyi. Amai vamusha uno vachisona muvheranda, mwana achitamba apa. Ndakabva apa ndaparadzana nambo yavangu vagera apa, chienda kumba. Ndofunga dzanga dzakuma past 5, 4, 5. Ndasvika kumba ndofunga kuma past 7 baba wemwana akauya kwandira achimhanya. Mukundwa mwana hatisi kumuona. Ndakati ukuda kuita seiko, ukuda kuedza kutamba nei? Zvakanzi mwana handisi kumuona mukundwa mwana. Ndakati haikona kudaro, haikona kutamba nezvisiri right. Mwana mamushaya sei mwana wandaona manje manje, wandanga ndinaye manje manje. Zvakanzi auya akatorwa akaendwa kunotambwa naye. Ndakati takasimuka nababa wemwana. Takafamba uko pano kuda kuti panga pane mota yakanga yadarika. Ndakafunga kuti pamwe mota iyi basi mota ndeye kubva kure here, asi takazongonzwa kuti mota ndeye nharaunda hainei naizvozvo, yaitengayo Chibage. Mwana ashaika kudaro, takatanga kumhanya nevillage yese ino kutanga kutsvaga. Hapana patakasiya kana kugomo chairo rechambatiro. Takanosvika mudzimba mumapondo mese umu takatsvaga mwana usiku hwese. Ndofunga kusvika kuma 1 mvura yakatanga kunaya, asi vanhu vakaramba vakangoshinga tichitsvaga mwana. Zvisinei taparadzana kuti taneta, regai tigotanga futi kana kwaedza. Vabereki vaenda nokuda kwokuti vakanzi mai nababa ngavaunze picture yemwana kumapurisa. Chakandibata ndechekuti mapurisa vakadzoka voti vabereki ngavauye nepikicha yemwana kumapurisa. Suppose kunge mapurisa vaifanira kunge vatori ivo vakauya kuzopiwa pikicha pano tichibatsirana kutsvaga navo. Handina kuonawo mashandiro akandijekera pavanhu vemutemo ipapo, handina kuzvitambira. Zvisinei handizive mashandiro awo, asi sekuziva kwangu kuti mapurisa ndivo vamwe vanotichengetedza, ndakaona zvisina kuita zvakanaka. Zvepose ipapo ndinopasiya ndofunga vataura. Pandakazonzwa kuti pano vanhu vapinda kunotsvaga murwizi, mwana awanika, hama dzangu
Zimbabwe yatinoziva ine mapurisa anoshanda. Mune mbwa. Mune machine. Yandinoziva ndakura ini ndofunga ndakuma 60 something years. Ndaiziva kuti chiitiko chakadai kuti mwana akawanika paawanika abatwe namaoko. Asi mapurisa vakatiti tora isaga kukudzai mwana. Zvaifanira kuitwa ndezvekuti paifanira kuti pauye imbwa, dog section. Yasvika ipapo imbwa inoronda exactly kwakabva mwana kusvikira yotiratidza kuti munhu auya nemwana ndeuyu, ndokuziya operation yandoziya kupolisi. Asi polisi yedu haina kuita izvozvo. Kune machinery inoshandiswa kuziva kuti pana paitika zvakati. Asi nhasi uno hatichaziva kuti zvese izvi zvakaenda kupi. Ini ndiri pano ndini ndakatobata mwana ndakabatirwawo nemumwe kuburitsa mwana mumvura. Ndakapinda mudziva remvura kuburitsa mwana kumisa panze apa. Mapurisa vakanga vasina kana chigero, vakanga vasina kana reza. Ini ndinda ndine reza muwallet. Ndakanzi baba tinokukumbirai zvamati munika reza, chichekai mwana. Sorry vana mai muri pano. Mwana akanga akapfeka tight inopfekwa namadzimai. Tight iyoyo ndakainzi cheka kubva apa mubude uku, mochekawo zvekari kubva uku kubuda uku, kuti vagoona kuti sikarudzi yemwana yakamira sei. Very sorry, very sorry. Vanhu tave mhuka. Isusu ndisi tinofanira kutogara musango, mhuka dzogara mudzimba. Nokuti zvandakaona ini pamwana, madzimai vari mukagomo kwavaitaura vaiti mwana akasungwa nematambo mwiri wese. Asiri kwete, hapana tambo yakanga yakasunga mwana. Aiwe matumbu akanga atobuda, mamwe akaoma, asi mwana ari mumvura. Akaponderedza mwiri wemwana. Mwana akanga akareruka asingamboreme kuti ane chimwe chechinhu mudumbu make. Ndinoziva munhu kana afa anorema, but mwana raive pepa. Zvisinei, machiremba ndo vachatiudza kuti makamira sei. Asi chokwadi chiripo ndechokuti mwana akashandwa nguva yaakaurayiwa. Mwana akanga asina kana bvudzi rakabviswa. Hamene akabviswa nemoto here, nokuda kwokuti mwana uyu akanga akatsvuka mwiri wese, kuratidza kuti mwana uyu akatoiswa mumoto kupiswa. Ndofunga akatodirwa oil, nokuti nguva yatakamubvisa mvura achibuda mumvura maitosara mafuta pamusoro pemvura yakajeka kusvika mwana uyu tamuisa mubox. Mwana ndokubva aenda. Sangawo ndinongokumbira vedu mapurisa edu tinokurudzira. Hazvinei kuti nhasi zvaitwa kwaNdauro, nyika kwairi kuenda hatikuzive. Mwana wemupurisa mumwe achashayika. Zvisinei kuti mwana nhasi waNdoro, asi kwatiri kuenda hakuna kumira zvakanaka. Ndinofunga ndopfungodza ngape kuZimbabwe yose yakatenderera kuchengeta mwana hakukwanisike. Hazviitike kuti ungafudze mwana, hazviite. Uripo pakutoshandira mwana wako, kwete kuti mwana umufudze. Mwana anochengetwa naMwari. Mwana ndiwe munhu wese. Asi chavengovepo ndechekuti tave muhondo yekurwistorerwa vana nekutsvagwa kwemari. Ndini Sabusharara. Nyaya iri pano iyi inyaya yekuti handikwanisi kutsanangura zere. Ndakauya pano inini ndiyaosuswa nsambaika dzangu apo, ndibva ndaona pasina vanhu, ndibva ndati kashe ndidzokere. Ndadzoka ndasvika pakachura apo, ndachekawo kumashure, ndibva ndaona vazukuru ava vari kuuya vari 2 nemwana wakaburitsa mwana wavapo. Ndabva ndadzoka ndati ndanga chikutsvaga enda ane mbatya dzangu dzida kusoniwa. Sekuru seya henyu mbatya. Ndikati kamari kako ndozoyana kumanheru kana kuti kuma4. Ndasvika kumba ndakagara misha dzake mapast 3. Ndakadzoka ndikaona muzukuru achicheka machirapo, mwana arapo. Ndibva tora kabadza kake, ndikati kokabadza kake vakaenda kupi? Kunzi vakakuchera makomba apo, vanhu vada kutamba havo. Ndikati ndikati alright, sara henyu muchita basa, ini ndakudzokera kumba. Ndadzokera kumba ndisvika kuma past 6 kana kuti half 7 here, ndopenda tanga kunzwa kunzi mwana ashayika. Ndashayika
mwana wandaona kumba ashaika sei, baba wacho vanga varipo, mai vacho vanga varipo, saka ashaika sei pamba paipa. Dai anga ari kure kure kukachena kuiko angashaika sei, kana ndozvaitika. Togara mangwana kuseni ndakamubvunza inini chii chakazoitika. Nza vakazozivisa kumapurisa kuti ndozvaitika kunoku. Ndati ndakauya pano shuwa ndikaona murume wake. Muzukuru ndiuze chii sekuru, hapana matsananguriro andingakuitirei. Shuwa makaona mwana ari pano, asi takazishaya mwana amanheru kuti zechii chakaitika. Tobvunza waakanga ainaye ari kuti aiwa inini anga ndichitema inge mudenga uyo anga ari pasi, but handazoziva kuti pasi paari apa azofamba sei. Muti uri pakati pemusha kauyu mwana anongoshaika sei. Dai muti wanga uri kure kure, aiwa muti uri pamusha anogosha kuchitedza. Kana munhu wechikuru chaitedza kuona kuti mwana uyu afamba so adai, pashaya munhu wechikuru. Saka handizvaitika. Vanhu ndakataura shuwa ndikati vanhu vatema ngatirege kudaro. Mukadzi mwana mudiki, murume mwana mudiki, vangu vakakamusha vavo mhanyi manji kokubva vadaro so vachagara sei manje vana ava vakubatika manje. Togaitika zvinhu mapurisa ndozodzoka futi kwa mapurisa haana kuuya. Saka mapurisa achada kusevenza kai aenda 2 days asina kuuya, pashaika mwana kusevenza here iko manje. Saka ndizvozvo kati alright ngatimire hedu zvakadaro. Asi stiri vanhu vakaramba vachingofamba vachifamba vachitsvaga vadzoka vanzi hapana chatawana. Ko vanombofambere mune kunyepera nyepera umu. Vanzi vanofamba asi vari kutiwo mwana mupenyu. Saka mwana kana ari mupenyu, mwana ndinomuziva kaini, haabatwe nemunhu womanga waasingazivi, hazviiti. Saka mwana yabva atadza kuchema kufunga amai vake nababa wake. Ende munhu angati kazhinji kana sekuru wake ari padhuze aigara nasekuru wake, aifarira sekuru wake. Saka mwana ari kupiwa chii chekutadza kuchema. Kufunga kwangu ini zvataura kunzi mwana mupenyu, ini mumwe wangu uri kuramba. Mwana ndinomuziva, mwana uyu hapasisina mumwoyo mangu, mwana hapasisina. Haangatadzi kuchema funga mai vakazviite. Ndagara vanhu vaya vasidzokera futi kunotsvaga, vadzoka vanzi hatina hapana chatawana. Kudai tanga chitika akaenda pane mvura yakati akatorwa norukuva kana kubatwa nengwena, hapana. Vari kunazwa ndopera kazonzi mwana uyu aonekwa. Atanga kuona mwana ndiani, kange mbuya vake. Vangosvika muna unyando patino, vamwe ngatitenderere soti, vamwe vari nokuku. Saka iko vazongoenda nako ikoko, ndipo vazongoona kuti ko charova mvura apa chii? Ingwena here ndokushedza vamwe vanhu vangu ainawo. Ndosvika paya akaona mwana. Izvozvo zvinzoti rukumba ndozvo zvaitika. Ndakangobva kumba straight ndakutera kurukova. Nzi kugadheni kwababa wake ndiye kwaoneka mwana. Shuwa ndakasvika ndakaona vanhu vatozara ikoko. Ndobvunza mwana ari kupi, nzi famba iso ndisvika paya. Nditarisa ndione shuwa mwana ari mumvura. Nditarisa zvakaita mwana akapiswa. Akita fanira nguru yabva kupariwa manje.
vanhu vanodarirei tikumirira polisi nishuwa pakaita na 3 hours takamirira polisi isingandipa isidzi iri kuuya kudii ndakazvivo polisi yakazouya polisi ndatovapo ndikati ini ndakumhanyira kwandikumhanyirawo zvauya polisi zvaperawo ndokumaonera ndakaita. Tinotenda asi tingati munzvimbo menyu kunoku zvakamboitika here zvakada kudai? Zvina ndekekutanga. Ndiyo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi muri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nevarume vaviri vatafamba nawo kusvika kurwizi tingati about 2 to 3 kilometers kubva kuZvimba ndokwakawanikwa mwana kunoku ari, kuti uzoziva kuti mwana akatakurwa sei, akafamba sei kuti aunzwe kunoku uyezve azopondwa nerudzi irworwo. Ndiyo ichiri ngori mibvunzo mukati mevakawanda. Naizvozvo nhau yataurika mainzwa. Ngatisanganei pane zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai tichikuzivisai kuti zviri kufamba sei. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndichipa kutenda kuna mukoma Glide vanga vakatibatira mushina wedu zuva ranhasi tichiti aiwa Mwari akukomborerei akuwedzerei mazuva akawanda. Amen munhu waMwari. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Yeah.